mativi mana. Tiri muChegutu. Ndofunga munotondera tichikupai nhau iyaka yemwana akapondwa akawerwa $100. Nhasika ndozuva raari kuradzikwa. Naizvozvo vanhu vese vamuri kuona vaungana vauyaka kuti vazoonekana nemwanasikana Ruvimbo uyo ane makore anokwana kuita 16. Ndofunga kune vasina kuona nhau iyoyo, mwanasikana uyu aigara nastep father uyezve akaponderwa kuti pane mari yashaika pamba inokwana kuita $100. Naizvozvo ndozvakazoita kuti rufu rwake runge ruchivepo. Vanhu vese nhasi vauya kuti vachionekana kana Ruvimbo. Mumba umu ndo mune chitunha. Ndofunga pamusi wapo wamuri kuona ndiwo sadunhu sabhuku vatakambonge tinavo patakaita interview yedu yekutanga. Board viewing yaitwa, vangosarirwa kuti pari zvino vachikwanisa kunge vachitakura mutumbi vachienda kumarinda. Vamwe vachiri kupindawo kuti vaite board viewing, but ruzhinji rwapinda kare. Ndo nhau iri kutora nzvimbo kuhalfway. Nzvimbo ino yatiri ndiyo nzvimbo iya yataiburitsaka zvakare kana muchiri kutondera nhau yemabhurukwa evanhukadzi aishayikwa aya achizongoonekwa munzvimbo dziri fun. Ndiko kwatiri. Handiko kwaakaponderwa mwanasikana uyu, akaponderwa tadarika halfway tichienda kuChegutu. Asi nhasi uno sekuru vanhu vandivo vanda kuratidzai vaya vakwanisa kuti vange vachitaiwa muzukuru ngaaweka aradzikirwe kuno kwandiri. Naizvozvo ndo chitiko chiripo. Zuva ranhasi ari kuradzikwa kumba kwasekuru kwahalfway, vanozova mugwagwa wokuenda kuKadoma. Kana masvika panzvimbo inonzi halfway pane service station waya pane maplots ari ipapo. Ndo nzvimbo yatiri. Nhau yakazara, nhau hombe muchaiona manera nhasi patinenge taakukupai nyaya iyoyi zvizere. Pari zvino tombomirira pano chero takwanisa kunge tichikuzivisai kuti ndozviri kuitika. Vatori venhau vauyawo zvakare vakawandisa. Ngatisanganei mukumanheru patinokupai chirongwa chizere.